Okay. Amen. Tinokukwazisai vadikani kuchirongwa chatinongokurukura tichingotaura nezvekunaka kwaMwari. So toda kuita welcome Doreen, Chipo naShuvai pamwe chete. Tichazenge tichingosheyawo Mwari zvavari kungotipowo zvatinazvo Mwari zvavakangotipowo kungonzwisisa mumazuva atiriwo iwawawa as the days or the weeks and the months go by. So nichatanga zvangu ini ndichida kungosheya about kuti Jesu muridzi wehupenyu. Saka this is something that zvakangondivhundutsa. So kana uchinamata kazhinji pepe unongoti Mwari ndokutendai muri muridzi wehupenyu chichi uchinyengetera. But pane musi wandainamata this week. And then after I had said muridzi wehupenyu, it just dawned on me zvazvo kuti ndakaita kakuvhunduka. Sort of kuti mazuva ese kandine ndinongozvitaura mukungotaura, but ndisina meaning yekunyatsonzwisisa kuti zvinorevei kuti muridzi weupenyu chii. Mwoyo wangu ndakandatanga kuita kudzika kuda kunyatsonzwa kuti zvino kana Jesu ariwo muridzi weupenyu, makore ese aya nenguva yese iyi ndinozvinetsereiko nekufunga kuti nzvimbo yandiri kufamba iyi iri dangerous, maiwe ndichabatwa, kana kuti ndachifanira kunge ndakarongedzera zvakadai oko zvakadai zvazoitika seiko zvisina kumira mushe. Isusu sevanhu, this is not to say kuti we must be negligent kana kuti tinofanira kusaita zvinhu. Isusu tinoita zvedu zvatinogona kuita sevanhu. Kana kunzi pamwe wina yaunowingwa nayo unogadzirawo polisi, handiti life policy, kuti ukazowirwa nenhamo zvinge zvakamira mushe. Kana kuri kunzi something unosevhawo mari uchiisa paside. But chandakava nekunzwisisa kwacho ndechekuti kana Mwari vane zvavakaronga muupenyu hwako ndizvo zvinozadzikiswa, zvinoendeka nenguva yavakaronga kuti zvinofanirwa kufamba nemufambiro wakadai. So kana inini ndinogona kutraya kuti let me walk during the day kana kuti time yakanaka before it's late muarea inonzi nemaskoli kana kuti zvakadii, handiti I've done my part. But handigone kuzvivanzirisa kuvharidzira kuti kana tsotsi pamwe ichifanirwa kuuya ichisangana neni musiwo, handigoni kuvharidzira nyangwe ndikaviga foni muhembe kana mumanepi zvinoitwa nevanhu vanogara kuarea dzakaoma. Hazvitatise tsotsi kuti kana yauya igozoba inongoba, nekuti ndo zvinenge zvakarongerwa for musiwo. Saka ndandana ndikati zvakandipa kufunga kuti handifanirwa kufunganya zvakanyanya kudaro neupenyu. Handifanirwa kuda kuti make sure kuti every tiny dot has been checked kuti zvakadai nekuti ini handitombozivi kuti mangwana kana the next hour yakamira sei. Zvakanaka sei ukaziva kuti Mwari ndiwo muridzi weupenyu. Ivo chaunongoita makuseni womuka wonamata Mwari, wovati Mwari zuva riya mariri chiitai sezvamunoda. Zvamakandigadzirira zuva ranhasi ndizvo ngazviendeke. Because Bhaibheri neparinotaura rinoti hanzi do not worry about tomorrow because tomorrow has got its own worries. Nepanoti zvakare usanetseka kuti uchadyei kana kuti uchanwei kana kuti uchafukei. Asi Mwari wenyu ari kudenga vanoziva kuti zvinhu izvozvo munozvida. Saka ivo vachaita make sure kuti sekunge unazvo. Pane vhesi iri kuna Deuteronomy inotaura kuti nyika ino nekuzara kwayo ndeyaJehovha. PaDeuteronomy 10, I'm just going to read the script. Deuteronomy 10 verse 14. Inoti tarira, denga nedenga, ramatenga, nenyika, nezvose zviri mukati mayo, ndezvaJehovha Mwari wako. And then tobatazoenda kuna Romans 14 verse 8. Iyi handita zvakanaka mani, nda kuiverenga nechishona. Okay. Romans 14 verse 8.
Roma 14 verse 8 inoti hanzi, nokuti kana tichirarama tinoraramira Ishe, kana tichifa tinofira Ishe. Zvino kana tichirarama, kana tichifa, tiri vaShe. Ndozvarinotaura kuti tiri vaShe. Saka kuda kuti Jesu ndiye muridzi weupenyu hwedu, weda tiri kurarama kana kuti tiri kuzofa, zvese izvo ndezvaJesu. Cheduka chinongodiwa ndechekuti we must just be present. Tinotarisirwa kuupenyu hwedu. Saka ukazoona wava nekunzwisisa kwaziva kuti ko ndozviri upenyu naye, hauswere uchanetseka uchirwara kuita stress nekudii nekufunganya nekuzoti ko izvi zvazodii, ko izvi zvazodii. But as long as iwewo uri panzvimbo yako uchinamata Mwari chete, ndozvatinotarisirwa. Tichingonamata Mwari nekuudza Mwari kuti makanaka, nekuvavonga nekuvasimudzira, zvinhu zvese zvinenge zvichiendeka. Ndoda kuverenga Acts 17. Just going to read Acts 17 verse 28. Acts 17 verse 28. Hatichada kuvhurika bhaibheri rachona. But 28 inoti, for in him we live and move and have our being. So rinotaura kuti muna Jesu ndo matinowana umunhu hwedu, kuva iwewe, kana even kufamba, even shape, we find our shape in the Lord. Nekuda kwekuti tiri vaShe. Saka wobva wozoona kuti upenyu hwacho hwese inganguva yese ungochingozvitambisira nguva nhaimi nekuedza kuda kuronga tsoro dzako iwewe dzekuti dai ndambovabatsira apa, Mwari vaiva vasi kunyatsoziva kuti ndoda kuti tsoro ibudire bhobho papi. But wazova nekunzwisisa ikoko kwokuti ayewa, upenyu ndewamwari. Muridzi weupenyu unosarenda everything kwavari, vachivasiya ivo Mwari kuti vaite zvavanoda. Pane umwe muimbi ari kundiitira zvakanaka, anoimba song yake nemashoko maari anoti hanzi, if you say nothing can separate me from your love, then I say I will not move from your feet, nothing will move me from your feet. Kuti kana muchiti hakuna chinogona chinondiparadhanisa nerudo rwenyu, zvino ina handisi kuzobva patsoka dzenyu. Ukaona kune scripture inotaura kuna Romans 8 rinoti, nothing shall separate us from the love of God. And pane umwe anozvimba achiti hanzi, we bow down and we glorify the King, we give our glory to the King. Isusu chatinotarisirwa ndechekugara patsoka dzaShe tichirumbidza, like the 24 elders and the angels vari kudenga vanoswerera zuva nezuva vachiti muri mutsvene, muri mutsvene, muri mutsvene. Saka dai Mwari vangotibatsira tagona kunzwisisa kuti hakuna zvakawanda zvatinofanira kuita pasi pezuva rino, but kurumbidza Mwari. Kungomunamata so nekungomupa mbiri. Jehovha tibatsira paupenyu hwavakatiunza pano, because ndo vakatiunzira nechikonzero. Ivo director tsoka dzedu kuti vada kuti ndinange ndakadai, ndonanga neipapo. Ende kuti ndinzwisisa pandiri kufanira kunanga napo ndepekunge ndine ukama navo Mwari, ndichigara ndiri muvache dzavo, ndichivarumbidza, vachitaura neni, vachindiudza, tichidanana, tichiyanana, tichiita zvakanaka baba vedu. Saka dai Mwari vangotichitsa to those levels dzekunzwisisa the relationship that is between us naJesu, kuti tibaba nemwana. Kune vai vane vabereki vamwe havagoni kuenda a day vasina kumbosenda message kuti baba mamuka sei, amai muri sei. So let's be able to take that and put it in a relationship yaMwari. Tidzi mwoyo yedu kodokwairira kutsvaga Jesu nguva nenguva, tichingovarumbidza because ndivo muridzi weupenyu.
Amen. Akazoenda naDoreen kuministry yavo yehospital mumwe musi, that day when it dawned on me kuti Jesu ndiye muridzi woupenyu. Takasangana nemumwe mukomana anga akasudwa 5 times. Akasudwa kumusana, akasudwa papi, akasudwa papi, hanzi other bullet rakasudwa kubva kumusana rikauya to the chest. But akararama mupenyu, taitotaura naye. Saka ndopaunoona kuti Jesu ndiye muridzi woupenyu. Ngatisavalimitayi kuti handifunga muridzi woupenyu chete pakungoti mutsa makuseni vangotipa upenyu. Hazviperere ipapo pazvose, whether ndiri kuda kuti ndipase kuchikoro, ndiri kuda kuti keriya yangu ibudirire, ndiri kuda kuti vana vangu vaite vana chaivo, ndiri kuda kuti ndiroorwe, ndiri kuda marriage inotapira, ndiri kuda zvinonakidza muupenyu huno. Zvese zvinobva kuna Jesu. Ndiye muridzi weupenyu, ndiye muridzi wezvose. Saka ngatigarei patsoka dzake, tisambobve. Handinozi zvakaita sei, ngatisabvei patsoka dzaJesu. Saka ndozvandada kungosheya nemi vadikani nhasi kuti upenyu ndewashe. Ngatingogarei in his presence all the time. Muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Ndingotaura Muchena. Amen. Ndikangotaka shoko rakataurwa nemurume anonzi Paul, murume wandofarira. Paul I think aityisidzirwa. Tokuuraya. Iye akati chandinoita ndinokanganwa. Ndonanayira zviri kumberi. Zvokumashure zvese izvi. Vamwe vachimutyisidzira kuti wakambouraya iwe, wakambodai, wakati zvese zvamukuti handikuzviziva, but chandinoita ndinodi ndinokanganwa. Ndonanayira zviri kumberi. Ndendangorumbidza Mwari wangu nokungodidi nepamwe paye paakataka kuti izvoni mukandiwo anzi kufa kupfuma kurarama inyasha. Ndikabva ndazotarisa futi imwe scripture iri kuna I think iLuke 15 yemukomana uya akati kuna baba wake, ndipei pfuma ichazova yangu iye ndifunga indakangozvitora seakati izvoni ndakamanonoka kufa kaini, ini ndikuda twangu kaini, ndipei kuzova twangu. Saka izvozvo kwaIsraeri zvakanga wainge watoita mhosva. But iye baba vakati ngaindimupe, ndobva apuwa, ndobva aenda, ndobva anodya pfuma yese yapera manje, ndobva azodza pamundangariro manje. Saka ini ndaingoedzawo pfungwa ndikati mukomana uyu akati indakutokanganwa zvandakamboita, ndakutotarisa zvekumberi, nokuti akanga akudya mateko engurwe dzaaifudza. Saka kati hapana pazveshuwa hazvichaiti. Ndakutokanganwa zvandakaita, zvandakaharasa mudhara wangu, ndikatora zvinenge zvangu zvese ndikadya, izvino handisina kana chinhu. Anga asina bhutsu kana hembe, zvese anga asina. Akati chandaakuita ndakutokanganwa manje, ndotarisa zviri kumberi. Vadikani ndozvinodiwa muupenyu hwedu. Tine zvatakaitirwa zvimwe zvinorwadza, zvimwe zvokutoti wega ukazvinzwa. So Mwari vanongoda munhu anokanganwa, otarisa zviri kumberi. Saka mukomana ndobva atanga kuti ndakutoenda kuna baba, paatanga kufamba mberi, akati shuwa ngati ndati ndikukanganwa, achienda kusvika asvika, baba ndobva vamumbundira, ndobva vamupa zvese. Iye ndobva ati baba, ini ndachi, musandiita mwana wendamuranda, nokuti zvandakakuitira izvezva hazviite. Iwo akati ndozvakanakira Mwari vedu. Ukaverenga shoko raMwari kuna Isaya rinoti chiuyai zvino titaurirane, nyangwe zvizveni zvakatsvuka zvakaita sei zvinochena. Saka zvaitwa kana Chenai zvokuda kungomira panzvimbo, ukaita tunhu twawaitwa, dzoka panzvimbo, dzoka, hanzi patsoka. Saka zvakaita Maria uya akanga agara patsoka dzaJesu. Jesu akati Matsa, bika zvakoko, but vafisa ava zvavasarudza ndozvakanaka. Saka patsoka panodiwa vasikana. Tokanganwa zvekumashure, tonanayira zvekumberi, nokuti ndokwatava kuenda kumashure. Hatichadzokeri kumashure, takuenda kumberi. Saka izvozvo ndozvatinoda izvozvo, kuti zvakazodai zvikazodai indaitozvitara ndega ndikati ndikazoziva kuti munhu akadhistroya life yangu, akaibhendesa, ndikundanayira zvekumberi, nokuti ndikwandakuda kusvika manje. Zvekumashure zvaakaita zvese I don't mind nazvo. Saka toda kungoti Mwari wedu atiwanire nyasha, togara mavari, togara patsoka, tichirumbidza Mwari wamasimba ose, Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndizvo ndachingoona zvangu zvishoma izvozvo. Amen. Shuvai.
Handina zvekutaura hangu, nongotenda nezvataurwa kuti kugara pana Mwari ndo zvinodiwa, kuziva kuti Mwari ndiye Yes. muridzi. Tinoita sekunge taakudherera Mwari. Pane munhu aimbotaura tichienda taive mubhazi, zvikanzi munonamata Mwari munomuziva here? Zvakanditisa hasha. Ndobva ndati matichii? Munoti saka kufema kwamuri kuita uku kuri kubva kunani? Kana muchiti Mwari wamunonamata munomuziva here? Saka munofunga kuti mweya wamuri kufema iwoyo uri kubva kunani? Saka tikanzwisisa kuti Mwari vakatisa panyika pano, ndiMwari vakatisa panyika pano. Zvese zvatinoda zvese, Mwari vanoziva mapulanzi ese upenyu hwedu. Ende vanotoziva hakuna chavanokundikana Mwari nekuti ndiwo muridzi wemunhu. Saka izvozvo kuramba takamira pana Mwari tichingopa mbiri kwavari pazvese zvatinoda muupenyu hwedu. Kozi Mwari hapana chavanokundikana. Nekuti nyika yese nekuzara kwayo ndezvaJehovha. Hapana chavanombokundikana. Vanoita zvese Mwari. Hapana chavanokundikana. Ende vanotoziva kuti Chipo, Doreen, nguva yakati nezuva rakati, kuti nhasi Thursday, vanotozviziva kuti tichaita izvozvo Thursday nenguva dzakati na2 o'clock ndobva ndichaita miracles muupenyu hwaChipo. Saka izvozvo tikazviziva kuti Mwari ndiwo muridzi wedu, because zvinoratidza kuti Mwari ndiwo muridzi wedu, kufa hakutori second. Unongobuda mungoti munhu anga achitaura anga achifema but 2 seconds munhu atoenda. Saka izvozvo tikaziva kuti Mwari ndiye muridzi wedu, hatizviudzi kuti tinogona pane zvese zvatinoita. Voziva Mwari ndiwo anotitungamirira pazvese zvatinoita. Tinoti takangwara, because unochifunga kuti ndakangwara ndadai ndaenda 1 2 3 muupenyu hwangu, but hausiwe, ndiMwari vakutungamirira. Ukangopa mbiri kuna Mwari kuti ndiMwari vandigonesa, hatikanganisiki pakurarama kwedu tiri pano panyika. Saka zvangu ndangotsigirawo zvataurwa nevamwe. Amen. Hatida kutenda neshoko ranga riri pakati pedu kune simba kudai. Ndinotenda vari kunze kwavazvinzwa kuti tinofanira kugara patsoka, toramba tichingorumbidza Mwari, Mwari vedu vachitiitira zvakanaka, zvinganaka zvingaipa, toramba tichingorumbidza Mwari. Sezvataurwa naChenai kuti hanzi kuna vaRoma chapter 8 kuma 36 uku inototi izvoni chii chingatiparadzanisa nerudo rwaMwari? Makwidza, maderu, mai hatibvi parudo rwaMwari. Saka ndinoziva kuti kunzoko kune vatobatsirikana. Toda ngokutenda inenguva yatinayo, gai tingosvika patinongovharirwa na Shuvai nemunamato. Tinamati. Tinokutendai Mwari nerwano. Mazvita Baba, tatenda. Muchinda werugare, muridzi wedu. Mwari vakatisika nomufananidzo wenyu mukatisa panyika. Tauyawo Mwari kuzodzidzisana nezvamakataura, kuti tidzidzise kuti kunaka kwenyu Mwari. Mwari tatenda Mwari nekuti variko vasati vakuzivai munyika umu. Ngavanzwe kutaura kwedu kwatinoita. Hakusi kugona kwedu patinotaura. Imi Mwari ndimi munotigonesa. Saka vese Mwari vanoteerera ngavanzwe soko renyu, ngavanzwe kuti kuna Mwari anovararamisa. Varege kurasika vachirarama senge ivo ndivo vanogona. Vazive kuti mukurarama uko ndimi Mwari munovagonesa. Tatenda Mwari nekuti muri mutsvene, mwakatinakira Mwari. Tirambe tichipa mbiri kwamuri, tirambe tichikudza zita renyu, tichiziva kuti Mwari makatinakira. Mazviita Baba kuti Mwari wakarurama, even vanovhura channel iyi, Mwari wakarurama, ngavabatsirike
vamwe vadhilivwe, Yes. Mwari vamwe vadzikinurwe, vamwe vatendeuke. Vasati vakuzivai Mwari, ngavatendeuke. Ngavagamuchire Jesu semuponesi wavo, vamise mumwoyo mavo. Mwari wakarurama, tese tive vatsvene. Pamunotora vatsvene venyu, tigowanikwawo tiri vatsvene tese Mwari. Tatenda Baba naJesu Kristu mazviita. Amen. Amen. Toda kungotenda tozoonana futi Thursday kana Jesu vedu vasina kudzoka. Amen. Hallelujah. Bye.